Rama. Pasore inini ndakauya nenyaya yekupana takarima 2003 ndobva tachiresa bhoho. Tapedza kuchiresa bhoho takaenda kunohodha mashava. Mari yabuda yakapindura makwandi mababa. Mari iyoyo haina kuzoita sei, haina kuzouya. Saka ndoko vakabva vatora mari iyoyo. Makadzi ndakazomawana. Vapedza kutora mari iyoyo yakabuda kuGMB yange iri 2300. Ndoko vakatanga kudanana nemukadzi 2004 pandakazviziva mama muna January. Vadaro vakabva vatakura futi makadhi ravo randa ane 2 months ndisiri kutora mari yavo yange 1250. Ndobva vaendesa kumukadzi uyu. Vakatanga kuda sipara mukadzi wakadanana naye. Teresa Chiuni. Saka ipapo ini zvakandidzimba ndaigara ndichiudza kuti ndiri kuda mari yangu makaita sei. Ndakashandawo zvikanzi iwewe ndokuti ndakamboenda kupolisi ndichida mari iyoyo. Saka vakazoti mari ndaidya because iwewe waenda kundiripotera kupolisi. No. Aiwa, Seva kadaro. Seva kadaro. Gatsande shanda kadaro. Tashiri zvinosangana. Taitonga inyaya. Saka vapedza kudaro vakabva vatanga kudanana vakadaro. Kadhi ravo rokubhengi ini ndo pandakasara ndichirarama nemari yekubhindura yerendi. Vana vapedza kudaro tati gare gare vane imwe futi mombe vakapinda mudanga mubva vaitengesa. Saka ini ndobva ndovabvunza kuti mombe maitengesa zvikanzi ndatombokuudza iwe unozivei nezvekudanga. Ndofunga munhu wakatengesera akazouya ndobva nditi ndikukupa 150 pamari ipi iyoyo netopapu yemombe. Inini ndikati mimi maziva sei kuti ndiri kuda 150 because mombe yaidi aiwa. Ndobva ndazongozvisiya zvakaita sei zvakadaro. Tadaro vakabva vachitanga kupfuura mukadzi uyu huku achigara kumba kwake. Vaibuda vachienda vakadzoka kwanguyo achirara pai vachirara mumota. Saka ini zvakasvika pakundidzimba zvokuti hameno vanhu vaive vachindikansela ndichiswera ndakarara. Ndofunga muna July ndopa vakazoti ava vabvunza kuti ungatora zvinhu zvese uchienda kuopa mukadzi asina mwana. Ane mwana aripo makadhi ekubhengi wamupa chichi zvese wamupa. But ini ndakasara ndine vashandi vakomana vefodya tiri mafodya. Ndine vakomana vefodya 4 nevashandi vese vaiva kumunda ndairarama navo nemari iyoyo. Ndandine mwana futi angari grade 7 aenda kuma extra lessons nemari